language I think 1 month disiri areas nakutisirwa message nemwana wewe usatombo utsapa kuti andiloya zvekudaro nemunhu zvinofunga pa level tofunga kuti pamwe maybe ndiye munhu achatozorowa ndakazvipira kuti kuzi why munhu ndakamuona asina kana plan asina kana chanacho wezi zvekuti malevels ese ndakampinza nini nemari abereki vanga ndatopiwa se pocket money pamupacho kuna machi ndinochinoya kuti ni munhu una mwana wezi pane guy aiti best friend yemwana haini ndaitomutorose mafana kuti zvekuti ndatodzipisa kuti jamani vangange vachitolaza nambozvigaira oya shika pepaye naona mafia faji yochiromanya nebebere bebi rangu boys ngoti chipe sadaro chingoguresa siku anoziva kuti siku ranokuroyeswa ndonodhumaniswa nechi nemwana siku pinda museko neboys chomota ndamunzi chamani ona ka boys ona mwana upiwa muromo can you imagine this? Yo, what's going on, ladies and gentlemen? Welcome back to Sleek Media TV. Inimida ko jazara ndinoini Sleek nilikuwa here on Chill Nation. Paya bazinogara taura kuti maya chila pasi nevanhu from all walks of life and different stories. And today, it's yet another touching episode in my heartbeats. Amazing. Ndogara taura episodes dzari kumashuro kuti topic yekuti vakawanda vanenge kutaura nezvayo, and it's coming again from a man. Joining me in the studio ndinakoma vangu vari panapa, whom I'm going to let him introduce himself to you guys. Achazviintroduce ndevapi vanonzani vachabva nesepapi. Mukoma ndinokuchingamidza ipanopa chirongwa chechi Chill Nation paSleek Media TV. Ndotenda mukoma nekuti kuungana wakadaiso paSleek Media TV. Aiwa, mukoma wangu wakanyasondinyorera zvikanzi Sleek wonaka. Ndakaona episode yawakaisa yemukomana akataura nezvayo yake. So I also have a story that I would like to share. Ndizvo zvinongoma rushuwa. Ndikati aiwa mufeso wangu, it's all about brotherhood. Waiziya uya utaure nesu pachirongwa tigonzwa kuti zvinofamba sei. Mukoma kuri wavhiyiwa akunomira musha bvunzo rangu yekutanga kuti tisati tapinda muhadbeat ndinoda kungoti timbodzoka mungotipa a background of the story kuti imi nemwana wenyu ndani makasangana kupi. Chii chakatora nzvimbo tisangana nemwana kuti muzosvika pakupinda murudo? Okay, inini nditwa Volata. I'm a student kuChinoi. So 2023 nandiri 1 month. Ndanosvika pane house atigara that area yamangoziva mayu vanenge achigara pepai animakazi. So paboarding house apa papa next door papa nemaneighbors angari fish papa nokabebe kanipenyerawo very first early days changopinda munzvimbo kanga tori kamadzimai akanyama vanatonakirwa nemwana pepai and akandosivhiramo hazvinamboda kunyanyotora kunetsa stereo ndatomururu nemwana takapusha about 3 years 2023 4 up to 2025 now tikazoramba pazvakatanga kuchinja ndara kuti maono kuti ungoti murudo hedu but pane zvinhu zvaakutanga kuitika. Okay, ndinotara nchiti ona nemwana
ndapedza 3 years andovanetsobabato kuti ndakabva ndiri 1-1 ndopa ndakatanga mwana nemwana so chiri 1-1 1-2 2-1 ne2-2 dzachi 3 years ndakuenda paattachment so zvakaitika nezvekudeso ndangoita I think 1 month ndisiri areas ndakutoiserwa message nemwana wewe hausatombogutsa pabonde kene manje fana mubvunza kuti unorevei kana uchidaro kuti asanambogutsa pabonde asanamboricha ugazimu saoti nazi kusvitsa here kana ndokupodza mukomo wangu nemwana uyu makasiyana nemakuru mangani nemwana 3 years alright zvikanzi hamusi kundigutsa wow azoti ndaijoka after some time ndaijoka tata muna February 2025 no hanzi ndaijoka mfeso wangu waitonditrouble but ndandarwadziwa nezvandikufungira haubatike unogara uri busy nechikoro chako chisoso but ingandotrya vanhu saka imi pamukozonzi ndaijoka makazvitora sei akandiudzona ndijoka ndangoti sezvo mwana maybe anenge ane maemotions ekuti ane time 1 month asati aita aona mufesi ufichi sezvo zvinhu zvanga asati ajaira angajaira kugara ndiripo padhuze kuti ndongoenda kana padhini zviri kana 2 weeks kudzoka but now I have to focus on work kuti ndifinishe chikoro so mwana uyu apa mwana ugara uchingoni anogara uchingoni Attachment ibindura kumba kubindura mwana nemuna maenda kuchikoro ndaenda kuchikoro so mwana taitonge takuirana pepaya akazongondisira text tichitotaura naye conversation ratonakidza handiti kasi takadzokerana ndakutomubvunza pepe kuti kwaonoti kasi takadzokerana kasi takamborambane I still remember nchikudze ndoda space ndoda chii waziye but wakazotoijuka wani indochitamba nememotions avo waziye amwana kutoshedzera kuti German mimi amu serious haumboizombonoona kuti gaya 1 month but 3 years gaya mfisa I was serious can you imagine by that time andounyebera mfeso wangu life yangu yakatooma zvekuti aisafanira kuita zvakaita chichaita kuti musabatiri pafoni maimbofone pafoni ndaifona saka apa kusabatika yange yakuzifisikali amusiwa background physical mwana akuda bonde sachitogaya chatochi sex machine because achiguti handisikusvitsa handimaona mani saka zvinhu zvese zvine zvakulinga brain chimagine imwe sichazaitika by that time ona ndichangopedza 2-2 ndakutsvaga basa kungoti muna December January February nditsvaga basa nditi ndambosangana nemacases akawanda ekuti zvinhu hazvasina balance financially spiritually cheche zvasabalance because I still remember ndakambodedzwa kuZBC ana graft but the day I never done the interview ndabva ndanosungwa nyaya yacho yange isitorina musoro because yange iri framework yakatozonekwa kuti iframework so ndiri pane madays andikasungwa ndikaspenda about 3 days mumasales anomunomuziva masales unorwadza ufishi ndo pane madays the same days ndo madays aisa mwana mameseji ake aya kumana asikubatika pamawara 2 weeks chenda kukoti ndapadhenda free handiti ndakubva padhenda kuenda kukoti taka nemwana ndasangana nemaproblems akadai iye kunyeba ichi sachigaya pressure yese yandegaya panguva dzacho idzodzo nezvese zvandikuoneswa handiunyebera mfeso wangu anozvienda saka inini mwana wangu ndaimuda ndochokwadi
vanangoti maybe sezvo parundu usangana nemasina akadai so maybe mamhepo geni mumba 10 mbochila ndimbogadzirisochi kusaidi kwangu ona man agadziriso kusaidi kwangu zvinhu zvaitonge zvabalansa pepai kagraft kawanika aiwa before taenda kukagraft ndakasangana neyatoti operation ona but pandakaoperatwa pacho ndisakwanisa kumuratidza evidence kosi pano pamba pasingatoiti ndemuratidzi kana mimi chaiya ndikwanisa kukuudzai ndaoperatwa pai muziva but yangisiri kunzi handingorwara zvokudaro sterei kana kuti chii but kanga ngori kaoperation zvaitwa blood now system adaro akapedza pepai ndaenda kuchinoi that was chingoti March ndaenda kuchinoi kuti ndimbonoona mwana waizi pane guy aiti best friend yemwana haini ndaitongomutoriwo semafana kuiti zvekuti ndaitodhipisa kuti Germany vangange vachitolaza murungu nambozvigayira ona svika pepai ndaona mafiya fazhi chinomhanya nebhebhereo bhebi rangu boys muti chipe sadaro ndichingokuresa siku anoziva kuti siku ranokuroheswa ndonojunganiswa nechi nemwana sekuru ndapinda museko neboys titomota ndamunzi shamani ona ka weziya ona mwana upiwa muromo can you imagine pesa weziya apa kuti kuda space ada space a space pacho petonetsa kunatso explain kuti space here kana kuti anjediwe kozi ndakazombesera message kunzi customer akadzokera muna request space ndinongota memory ndapinda muchiki apa ndikurwara handisandapora ubva operation ndakuda kuburuka amafiya rangu rakarwisa jamani hamufarodzika munozokonzeresa sizvo kana kuti iwo ndinogona kutokwara pasina yacho ndangoti it's okay bro hande padeni pandadzoka kubindura ndanga ndine stress even padeni chepo behavior yange yachinja mudaro kuti si mwana uyandeso pazvinhu zvese hawasoloyawo mudaro hadiunyeberayo handiloyawo zvokudaro nemunhu zvaufunga paulevel rekutofunga kuti pamwe maybe ndiye munhu anichatozoroora handa ndakazvipira kuita izvozvo kuzi wai munhu ndakamuona asina kana plan asina kana chanacho weziya zvekuti malevels ese andakamupinza inini nemari abereki vanga ndatopiwa sepocket money pamwe pacho kozoitawo imwe yandozohasilawo segeto u25 weziya ndisacrifice kumitira zvese mwana but akanditreata too bad saka incident iyoyo yekutumirwa message yekusagutsa pabonde ndozosangana naye achikisana nabest ndozvo zvamakaona zvakazokuti hazvishuwa pasisina ti kana mune imwe evidence yamakasangana nayo kuti muzomusoro kuti hazvishuwa ndopepai panachiti ndadzoka kubhindura pepai apa panachimbotaura ndandine stress hama emotions andakutongokuonesawo zvangu kuti ndo zvakazoita ndakubhindura mwana akandisira message ko haunozouya sei pepai kuzi ndandakamutinchawo ikoko chichi haunozouya sei ndakatomudza kuti maya unoziva ndakauya but hanakwanisa muudza kuti chi ndakakuona vatotanga donshauda ona wakauya unitsvage aundide wezi totanga tomukumbira chi sorry ndinada kutokumbira sorry baby handakakutadzira zveshuwa kuzi gaya paneifunga kuti munhu andozosvika pakunditsvagira mumwe face best saka ndakamutadzira zveshuwa ona sei wezi atasori chimoko saka mamakatozonzi ndi best zveshuwa vamatori best atosvika padeni fanei ndiye wana tokwanisa kusvika padeni singasvike nyange wangu ndagara panext door
yefanira tokwanisa kusvika padini totombomuberekedza pambacho tese nabhebi auya waitomunosa best angari best anozvandauzona madham kuti handi best ona so mwana amene ndofunga pakumutreata good kwandasi ngenda kumuita nini chimuzoti mwana ona sorry chichiinda zvininipisa vana explainera maincident yese akaitika mulife mangu ndingodota maziva before ndatake a decision monese unozoti that time paipa patikadai so ndandiri pasituation yakati but that time patikadai so ndandiri pasituation yakati so nekufeel guilty mwana hazvinhu zvekuti haana kuzviendera akabva nditi haanda kuregerera ona but haana kupedza 3 days asinodzoka futi mainbox kuzi nini ndada semunhu aiziya angohora rese handana kusamutsome zvekudaro zvisizvo ndoita kuti every time ndakabata foni tikutaura chiweze apa mimi zvichingori machiti mwana kuti ndakakuona asati andiudza ndopanda ndakamirira so akazongoti ndine zvandoda kukuudza ndakati chii zvanzi I hope auzokeche kati zvinengei anzi kangokuudza hangu patemese yangosipa I found comfort in another one weze but what do you mean razovana nondirichisa ugazi not in that sense because mafana wandiri zvekuti haangamupedzere padhira mufana akamupedza wezi I found comfort meaning kuti awana happiness pane mumwe face panati inga congratulations wezi usatodhipisa papa ndiani fesu zvanzi best friend yangu can you imagine vabuda pachii vandudza chokwadi asi ndobindura ona happiness with this guy so zviri bo anyways muita sei zvinhu zvanzi kundoregerera mwana ati ini nandina kana grudge newe chichi wangotorawo decision yako pombacho inenge itori nature akatongoita ndisangane zvinhu zvakadaro otherwise ndakatombosvika paextend nini yokusvika pakutodza mumzi yangu mumapedzisiro ndoona nhasi vakatoshamisika chichiitika but hamino feeling yangu wapinda ungoti bankomana geni mutero vasvikira zvoshuva muspeya mangu amazainonzi teming zvakodiswe nehati ndandarwadziwa zvese zvekusungwa neoperation hazvinonyanya kundorwadza mufeso wangu ndakaona munhu ndamuda with all my heart mufeso wangu love hamino zvairi so zvekuti ndati ndakatanga kungofunga kana kuti tanetsana argument sandatobata hora dzese neunotanga kutochema bebe wangu wai aundigaira so boyeri akwayazonditreata so wezi chiimagina iri heartbreak ndiakati first love ndochaiti chimoko chekutanga nda kunyatsokudhipisa murudo nyatsoti ndakudanana nemunhu angari first woman ndikunzwisisa saka muchembere akatosvika papoiti kuti akatonoda amupana adhipisa anogombocha anything and vamutori ready zvifiwa kuita anything at the time I was ready for anything ndandatongofunga ngozvikata ndinombomira kana kufema nongozorora ongosara chiita midzi dzake happiness yake ongosanganawo naye samazongozviendera sei munzi wakagara neni pasi mwanangu chii chikumbonyatsoitika ufiki padhenoona nemadisputes adaitochi padhena ndaisanganawo nawo waiziva nekuti haunongoziva vabereki utsomewawo nini saka vakabvofunga kuti ndo zvinhu zvikungange zvichikonzeresa kuti mwana ange achiita se achifunga kuti kuzviuraya havana kutoziva kuti kutori neheartbreak kumashure so inini pavakataurawo neni vachiteedza kundiyananisawo tichiona mwana wangu ifezi inopfuura so yes tounotambura edu zvemasekonzi but zvese izvi zvichatopfuura mangwana uchatozoitawo testimony
ikutotaura kuti ndakatombosangana nezvakadai so inini nekuona kurwadziwa kwamama wangu ndakati handingazorere bhebhi vandatongodzika level rehasha dzandanadzo vandatanga dotry ndatombofunga revenge mukoma wangu mwana uyu ndomuita sei maiziya handatomufungira hora chaidzo dzekutoti inini mundara ndagara ndakamupromisa kuti wakandourira ndokuuraya ndagara ndichimuudza izvozvo sazvinhu zvekuti anotozviziva kana iye chaichaiye guiltiness yake yangitori pakuti pamufesi uyu agara achindiudza kawaiti vandourira ndokuuraya but yangisiri kuti ndo zvinhu zvandaita mashoko elavhu yandaingodawo zvangu inini kuti hamunhu wangu waiziva kuti asazonyanyofunga zvakawanda angozoti amufesi uyu anondida but 1 month mukoma wangu yakakosta 3 years. Saka hazvikaitike izvozvo muri munhu wamakambotry kuda kuudza awe vanhu ndatombotry kutiudza vanhu handatotamba navo by that time but unongoziva vanhu fesa havatombokutike serious anovatoti hameba kujoka fesa utombonaro bhebi racho like serious utombonaro iro bhebi racho but still bhebi rakatoripo raitodiwa nemwoyo wese but unfortunately andicide zvaakadecide imi munobvuma tongoti hava ndaitibhoreka ndikusire space yavo chena yauri izvozvo idecision yakatozouya mushure mekunge aita sei andobudira pachena kuti aona chi nemfesi so ndiyakazosara achidai obvious ona tondiudza izvozvo uranza kuti pakatorohwa murungu pakatolazwa kuzoona kubudira banga kuti ndakazosara necomfort yaningi zvinhu zvekuti nini ndega ndandakofunga kuti kuti mwana nemwana terwara unprotected sex jaira plus these days watongona matongo the 2 days the protected nesi 3 hapana ndozvaiti nemtrust neropa rangu nini saka zvinhu zvazvakuya futi zvinhu zvanga zvakuringa mumaindi mangu but zvivindi zvake ndezveiri zvekuti anonorara nemumfesi ngadaineni futi zvinhu zvandirowadza mukoma wangu zvekuti zvinhu zvacho ndokunosanyatsokutsangurira zvese because isinosobanje risinataurira pano paplatform iyoya ndekuti we don't want to leave any stone unturned zviburise zvese zviri muhanda zviri mudundu baba zvinofanira kubuda. That's how you get to feel better. Wose makazvitsindira nini zvicharamba zvichikuremera ende zvinozopedza zvakucreate problems in the future because hamunokwanisa kuzviburisa zvese. Sekutanga kwandaita ndofunga manzo story yangu kwekutanga kusvika chenda. I think patoni 1 2 3 things zvamatonota zvanga zviri injustice. Sure. Maona. So munhu dai pasina kuti akazondibudira pachena sezvandaidawo inini kuti andiudze kuti but why aita first decision. Decision yekuti asikupedzere kana kuti ane another choice yangagara tonayo. So which means kuti mwana ndakatozoona kuti mwana inini angasingatondide. Angachingotone kuti chimbonzwa nemfisi wangu muyuba. Ona. Yanya yembiri. Aingoda status chete. Ndichitongopedza vandakatwa network. Saka given the chance kuti ava muchapedza graft la office muchadzokera muwa 4 mujelesi no haini ndakatozongodecide kuti I will never go back pandegara papa ndakutonochinja area environment anofanira kutosangana naye munhu iyeye kuona besta na best mamuri talking terms ndangangoro best kushamwari akaro kumskana zvekuti iwo ngosina inda ngosika to like best ngangoro kumskana sedre mskana ndesanyanyotara nayangu zvakanyanya ngengoti ndepi mafana wadi chengetere chimoko changu sandiziyo kuti ndakatomba authority nekuti
wakure uchengete kucha kubatrige chengete chimoko vachengeta chimoko chablazi saka mufana angu anangu problem naye munhu atone problem naye ndibebe kuzi haangamboite zvese zvataidzidzirana mudhara zvakawanda tatopromisana mayouth things vaitoona toamai padeni vatori maye padeni atosvika next door girl ndiye tozoti ndemi vangu nhasi amuna chikafu nhasi makazara chikafu mezi sometimes ositowacho mugumbezi mujaya necloba akati andawana potential wife unokunda uyazotora degree nemukadzi unozodii anomaona saka paizvezvi tingati kozi zvakaitika manje ndezvedisiya saka izvezvi tingati muri pastage ipi can we say kuti yield here kana kuti you are still over makatonoda waya kupodcast kunokungoma kuratidza kuti ndahila patime ndandiri papage chepo chaipo ndisatokwanisa kutaura kana nani zvavo concerning issue yemwana pandikatozoona podcast renyu muchitaura nemufeso metaura naye so ndopo pakatozondiinspire kuti ndakaendawo ikoko nomunhu usiro nyika ndoneso vamwe vanhu vasina chavari kuziva vari kusanganawo nemasichas ya kuti don't take your life because of love zviriko zvinhu zviriko ipate munhu wese because kana usati wasangana naye first zvinorwadza imagine nini first babe rangu nini first heartbreak saka zvinhu zvinotorwadza mukoma saka ndingokurudzirawo mhuri yezimbabwe musanyanyodhipisa murudo love is ugly kupa kulaza futi ndiangari first futi baby okulaza zvese mukomo wangu zvese mukomo wangu ipapo ndozvinzwisisa so now that you've healed baba because izvezvi mahila yes chii chakakubatsirai kuti musvike paprocess yekuhila process yekuhila ndiri munhu madays aya ekuti ndandamboita kunge ndauda unocommita suicide vabereki vangu vakamhanya vakatanga kuenda neni kuchechi kuti pese panoendwa chechi hansiwe ndetakurwa toenda kuchechi tonamatirwa chii so zvinhu zvazongotanga ngosmooth so even kana basa randakushanda tori basa rekuti ndasatofungidzira kunge nchange nchitishanda so ndakatozoona kuti patone greatness mumberi yo ndari kumashure kwandabva mwari angu asingatomude munhu yemlife mangu because aitozonivhiringidzira life ndakumberi ndakatadza kutozofokasa okay tomboti akuteerera zvezvipodcasting asangana nayo mumaswisi ndazvo zvepasocial media zvotenderera zvabva zvangoti bvom maso ake zvamungangodo mune mashoko amungangodo kutaura kuti munhu ari kuona mashoko anoda kumuudza ndekuti ndingotendewo hangu nezvaakanditiro mulife mangu I wouldn't be a man I'm right now dei pasina iye akandiratidza akandipa imwe courage nansiyina nini ekutoti even ndakasangana nechimwe chinhu chinonzi chinorwadza I don't think chinopfuura heartbreak ndakasangana naye saka but at the same time haana kuzokutenda kuti imonster here no pamonstership paye zvakudefenda nemunhu inini yes neunhu wangu andozivikanwa nawo nevanondiziva vandozoti chimufesi chimonster but ndezvokutsvaga mari kuitire zvekuti chimonster paanother people maya handinavo zvakanyanya naye atongodzidzisawo life uvanzvakamudzidzisa life saka maexperience atinosangana nawo usamatori unge esiforova urasirwa tora malessons from the experience samkumwega unotaura daiwa mwana atondidzidzisa life mwoyo wakabva waita 6 people wakabva wasimba ba akaendesa mwoyo uji zvinhu zvinova zvakaita zvafamba ndinotenda kuti amai vakaplay very crucial role zvacho mukomana zvichiwa pamwe dai so tisina kumbobva taona kana chance yekuti kwasotaura naye so mukomana kusifira
pane kuti munhu wakumbidza kupindawo panguva chaiyo andika wakakwanisa kunge wachibatsira mukomana pfungwa dzesuicide dzikadzamara dzavo izvo zvichikonzerwa nekuda kwemujoro pachaiyo mama toda kuatenga mnai pasina muchemberi ayo namwari obvious kuti mwari vakapindira mukomana izvi zvaiva atoti saka mune tarisiro yezopinda murudo kana kuti munotongoti aiwa zvakavhara murudo chatopinda because heartbreak handiziti ndatanga kusangana nayo kutonewa akatowanda totoziva takatonzwa tonzi akafira chimuoko but isusu manje hatiko pakufira mabheri tiripo pakuenda mberi and I believe kuti kutone mamwe mabhebhi somewhere there vatone moyo wakanaka because tone vanhu totoziva vatogara murelationship kutosvika pakurorana kutosvika pakuchembedzana vari vese hatina kumbonzonzi vakazodai yes kutanzirana kuripo but zvingazotadzisa kutsvaga mibhebhi vavivi ukuzvizvo gangster haringakundikani kutsvaga mibhebhi kuti anzira nguruwa kwakuzoa azviiti titodiwe neakawanda bro aiwa mbesange ndoda kukutenda kuwana nguva yekuuya paplatform ino nekuva honest nekuva open muchitsanangura zvavakasangana nazvo izvo zvinoita kuti vari kuonwa vari kuimboga vaone kuti zvinhu 1 2 3 zvavanokwanisa zvavanodzidza through this podcast and zvinokwanisa kuinspire umwe munhu umwe munhu agona akatoa suicidal thoughts and ashizira kuti why mwari vazoita sezvo vakadaiso asi ndoziva kuti no hausiro watanga kuna mwanhu vakatotese vakatosanganawo nazvo zviizvo zvinoshanga aiwa kumborerwa inashe baba kana nemukomborerwewo muita chinhu chakanaka esa and kuna vakutoona kana inge ivo first time yako kujoina panapa Sleep Media TV tiamba tichipere maepisodes akasiaya and kana une story naipa kana une story yakafanana iyi yakadofana yeheartbreak uye timbotsanga munombotuziva kuti yako heartbreak yainge zvamira sei zvakafamba sei tichakatora nzvimbo and usaka usaregedze kureach out to a platform tokushedza panapa it's unfiltered we say it is raw yes and unapologetic vakomana veraw but you know what chisingaperi chinoshura andika this is your boy Slick Nelekwan here on Sleep Media TV hapana ko zvazi